So that's the ndonyenda kudaidzira kuti I don't think kuti pane next skit yatingakwanisa kuita. Ine next skit yacho ine chekuita na say week no and all that stuff. Because ungatarisa kuti izvozvi pama script ataita so far. Nemakomedi ataita. Takaita yekutanga ndakaacta ndiri manager then yechitu yacho. Then mukatarisa ma-views vanhu kana paYouTube kana paFacebook yakatofamba. So are you trying to tell me kuti iwo say week newacho kana team kana madhara eZANU-PF wacho haana chinhu chaataona so far? Unoziva kuti ukada kunasa kuzvixabanga wafutika unoti havazvioni wechida kuona kuti vanozviona ka vatuke vatuke izvi vari kuzviona asi nguva imweni vari kumbonasa kuningire kuti wakamboima painyi pemene kudai ndo pavanoda kuedza kuningira. Inini point iyo yekuti pamwe tiri kumboita zvekutariswa kumbotariswa kuti takamira sei kana taisapota musangano here kubva mumashure yakambondipinda but ndakazotoona kuti no zvimwe zvacho zviri kuenderana ilaki rako munhu zvine ropa zvinofe ngazi kanyi peyani isusu tinoti chiro ingazi yako kana kuti chiro igwasha noti chini zviyani chiro irombo. Because I don't think kuti mota dzirongopuwa munhu wese because ungatarisa kuti very pakaita chividhio chake chaiya achinomboningirina achinombotora isusu paFacebook so far taane inonzi 2K so far taane 2K and what have you earned from that? Takatogena kutukwa unaona saka vanhu vanotuka wena kuti munhu azozvinzwisisa kuti isusu hatisi kuforsa munhu kuti supporta ZANU-PF. We are just entertaining, we are just bringing information kwa. Zvetiri kuzwa mumastreets kuti hai vanhu vari kumborekete kuti chinyi then is to act over zvezvengo ndio mushando wedu and hatina diri retararekera. Unoziva kuti saka inini hangu ndio panobude temu riya zvekuti non-aligned. So I don't think kuti togonaita chimwe chiskiti ndatone chimwe chanandirofunga. Waifunga kudini? Ndane chimwe chanandirofunga but ne-situation mamiriro yakaita chawaifunga kuti kumboita here manager chasay week nere ndatone chimwe chasay week nere saka pana ndinoda kuti imimika togona kuacta imimi muri mudhara wangu then ndobva ndakuudza kuti ndoda kuroora kana mwana wasay week nere saka taida kubudisa point yekuti zvinakidzo kuti hapana there's no impossible way ini handikaroora mwana wasay week nere imbinga ka saka taida kuchiti tichigadzire that way but ndakatona kuti togona kuzviitira mahara because what you are earning so far kutukwa zvinyadzi nevanhu and munhu haakwanisi kuzounderstanda kuti no isusu we are just playing our role as entertainers saka so far tatukwa saka we have not received nothing we have gained nothing from that. So I think we can stop to it proceed then we proceed because nyaya ichaitika ndechekuti what I know kuti vanhu vazhinji they hate ZANU-PF but I mean kuti inyika yepi yadararama isingatongwi neZANU-PF saka ukona saka zvimwe zvacho ndezvekuti vamwe vanhu vazhinji vacho vanenge vachiona futi vachiona mavidhio edu ndo patinozotanga kudzikira following and all that stuff saka we don't need that to happen but ukatarisa because on the other hand ndaifunga pamwe inonzi pamwe nyaya kuti urupuwa mota because waisapota musangano kubva mumashure kana kuti waiacta because very pakapuwa ninga akanzi uyu mufana wandakamuona achiacta since way back anditi but ukatarisa vanhu vakaita sana nonzani face we-teach catch ukatarisa T1 ukatarisa akabva kuisa epost and ndakabva ndatoita clear mind yekuti ndabva ndaita bring back my memories face anosapota ZANU-PF because ukatarisa kuti chisong yachief wenjeya yekuti idipe vakazopinda mudhara timu rare rakakambena nesong yamenoti vakazodini but ndo umwe wavanhu aifanira akaonekwa pamotikari and anga asikakwanisi kutombodeserva kupuwa akwa
aifanira kutopuwa kana zvakaita kana mabhinzo aya at least because kana tiri kuda kudzoka mashure kuti how ma-entertainers emamutare and all that stuff first anga asikafanisiwa because ukatarisa mashure kwesoko he was always supporting ZANU-PF and obva akabva futi paya paimboende kunana Gokwe nana moto ndo mazuva acho nana motos because akabva ukatarisa ane chividhio chakabva kutoisa pafacebook chenhingi chaitotamba paninge parally yeZANU-PF saka isi nyaya yekuti wakabva kumashure uchiacta ini chandatoona kuti inenge ritori lagi rako munhu kuti uzova nemunhu. Andiona kuti zvandamboreketa zviyani zvekuti nguva imweni ere zvinofe ngazi yokuti wawaitira wakona ngazi yako iwo ropa rako iri naye zvinodini ngokuti payani pavaenda kuGokwe payani vechihamba vechikambenera ZANU-PF namoto paya waivadainza ndi yau Comrade Matema Danda saka tingati ere Comrade Matema Danda vainga muZANU-PF asi avazo kuzonga mhepo yakona inga isati yahamba yokupananawo zvokupa kuti vangatodai vakatobve neng'ombe kana nemakwai ende still ana sewiki atasati atomboaziva because Snipers Tom akabudisa akahighlighta patakaita chividhio chacho chatakapedzisiraita chandandiri manager weweek nokaziya Snipers Tom andida akabudisa kuti kwanzi ini ndakabvira kare ndichisapota ZANU-PF chichi asina because Snipers Tom anga asina kana video raita kana joke raita mavheri akangoita one video rina chekuita nasewiki now because kumashure kwese anga asina saka isusu zvichava useless kuti tirambe because dai ndisina kutokudaidzai kuti uya mutape timbotaurika hapana zvichava useless yekuti tirambe tichingocreata mamwe ma-content yet we are not receiving anything. Hatisufonewa hatisuti tiri kuda kutry kuti timanikidze kuti tipuwe mota because ndakanakiwa nemwe mudhara paTikTok echiti kwanzi anharo manikidza sewiki noti kwanzi anzi wakachipatara anoita zvaanoda nemari yake kana iwe uchida wakachipatara wakaiwo handinewo nemariwo saka isi nyaya asi pana mavheri apa ainda pere kuti yani pane paakaite munamato uya nechiti hai tikarakadzeyo mavheri tikarakadzeyo maactors ekwamutare munoona kuti wakabeka mazita kuti ana mai Chihwa ana mai Sara ana Sekururuka Mutape chati Bwege naiyo saka tingati ere dangani hapo panonga pashote munamato no haisinya kuti shota munamato because isusu totara chinhu chakamuendesa chinhu chakaita kuti sewiki navamutarise it was because of you and him because imi ndima akazosteta akanhingi yekuti panyasobuda pavo zvekutengesa malaini and so on kuti apa panowori wokuti vanhu vakunotengeserana malaini asewiki nerichivhayo ndopuwe namba dzisiri dzopi ndofonera pangana yeGokwe pangana yakona kutotengesawo marasha unototambudzikawo saka ndakabva ndatopera power kuti pe saka I think we have to fanira kumira because hapana kwatiri kuenda isu tongosapota tongoita zvatiriita because isusu I didn't force anyone kuti because vanhu vachangoramba vachiisa mabad comments asi ngatichiita last attempt yekuisa kungoita chiwani chekuroore mwana wasewiki nero wacho muno zvakadini kuti pane kuti titorekera nje taichizongoite kalast kekuroora mwana imi muchitoroora mwana wasewiki nero chivhayo wacho kuti vangaramba here mari yenyu yetsvakirai uno pangatsvakiwo mari no haisi nyaya kuti itsvakirai kuno nyaya iripo ndeyekuti chinakidza kunakidza ndandakatochinyora chichiti chinobuda chichinakidza but the fact yekuti vanhu vanozozviramba manje vanhu tiruita tichipesana nevanhu vaye because tiripesana nevanhu vacho pasina ona because madhara inini hangu my prayer is dai kwamutare kuno yemi yangu yanga kuti dai kwamutare kuno kutamborangarirwawo because so far vanhu vari handisumboona zviriita nevanhu zvinoshamisira vari kuzowana maakwa acho nemota because just imagine kungoti mnangagwa uchi munhu otopuwa ako munhu ojaivha munhu ungojaivha maiweriwe one video ungojaivha vamwe vari kungopuwa because of the legacy yongoti he's a great musician
or inini what I'm suspecting somewhere somehow ndezoti maybe pakalistwa down hapo my names kuti ningi so maybe we are trying zisikashandi maybe we are trying to fit in through we are not blending pamwe our names they are not there or maybe is that fact yamamutare kuti pamwe tiri kutariswa kunzi kumashuro uko hapana pamaituka ZANU-PF and all that stuff and but kuti nguva imweni tanga takatohekwa tichitoningirwa kuzwi taimboite mareketerei kana pamwe takahekwa pataraswa maprofiles but it's not a way isusu we are just entertaining and this is our job and that's how we feed our families mona saka we have to earn something from it not kutukwa because pamwe pacho imimi pamwe muchaderera mafollowers mona vanototanga ku-unsubscribe kana kuti vanhu vototanga ku-unfollower papage mona but still we are risking it not forcing anyone kuti supporta ZANU-PF hapana patakabudisa isusu patakaita video rere takati isusu kana mechida mota kuna say week now and munhu zvazvitongori clear kuti there is no any possible way aningaita manager week now kasi indakagara panapa hazvimeki sense wakati mutonono wejereke uzwa ai ungabare ungaite manager zvafana nezvo chachada actor chekuti ndorora mwana wa say week now there is no any possible way there's no make a sense but kuti we are trying kuti pamwe toda kubudisa ejoko handiti kuti zvinakidze vanhu vadakaro nokutopushawo zita rasei weekend mberi kunyange vakagara vakapushwa kudhaya ndimwari kudenga topushawo zita ravo retoenda mberi kutoti vatamwewo muentertainment so this is what we are trying but we are stuck alito tombozama to this last video this one shot but ndosaka ndanda kudaidza kuti tinyase kuonesa noti saka ndati isusu ngatichiita la ka last timboite iyona iyoyo kuti